Kuzvara nhasi mutevedzeri wemutungamiri wenyika Vice President Constantino Chiwenga vachange vari muMidlands Province aiwa muguta reGweru kunokwa kunzi VP Constantino Chiwenga vanenge vachilita the Independence Torch Lighting Program iri kuonekwa kunzi aiwa ichange iri vibrant pamusoro panoonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga nowadays vari kuonekwa kunzi is gaining popularity. VP Constantino Chiwenga ndovane chimuti sambira mashuka budanyorwa panapa because vanobva vasubscribe like out on the bell kozvanitanga budanyora chiti Zimbabwe Vice President retired General Dr. CGDN Chiwenga Gudo will be in Gweru in Mutapa tomorrow, meaning today, for the Independence Torchlighting Program. Today, Minister of Home Affairs Kazimbe visited the place to make sure all is in order for the big day. Minister Onimoda was not there, but is expected tomorrow too. Panapa tinoona kuti masupporters aGeneral Constantino Chiwenga vanobudanyira vachiti Zimbabwe is gearing up to celebrate its Independence Day, and this year's festivities promise to be especially memorable. On Thursday, April 10, 2025, the Vice President of the Republic of Zimbabwe, Comrade Chiwenga, will be the guest of honor at the launch of the Independence. Ndomashwaruda panapa tiona aiwa vanhu vachifambisa nemaposters mabanners aVP Constantino Chiwenga vachiti aiwa people they will be there, they will be gathered. Vana VP Constantino Chiwenga vari kuonekwa kunzi is the only one person aiwa kutop leadership uku ari kuonekwa kunzi is going against corruption, and people will be much more happy kana vainaye vacelebrate independence ndavaidza kuti aiwa this guy haana chipomerwa, this guy haasi kuinvolvewa, aiwa madeals ari kuita kuti nyika yeZimbabwe aiwa idzokere kumashure, progress irambe yakamira. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nako mesection medu, subscribe or like, turn on the bell icon.